muri yeZimbabwe nhasi tiri kuno kuchitungwiza kumba kwasekuru Kafera. Taya takakubatirai nhau inotyisa, nhau yekuti kana takakuti tikuudzei munogona kutadza kuzvibvuma kuti ndezvechokwadi. Mukomana muri kuona ari panapa uyo ari kunzi akagara pamakuwa kwemadays akati wandei, handitika akaraswa nehama dzake ipapapo ndokuzotorwa nasekuru Kafera inova n'anga yekuchitungwiza, handitika. Hatisa kuti tipedze nguva, regai tipinde muvhidhiyo timunzwe mukomana achinyatsotsanangurira kuti akakura sei kubva mukuzvarwa kwake kuzosvika pakuzoraswa kunzvimbo yekumakuwa kuzozosvika zvakare pakutorwa nasekuru Kafera. Saka nhasi murimi rwendebere sekuimbisa kwandakaita kuti aiwa handisi kufamba ndega, ndiri kufamba naEsther vachele ngesindebere kuti ndati kudii. Sabonani sihlobo zami seZimbabwe, sabonani. Namhla silomfana lo igama lakhe Zita Joseph Manyere. Silomfana lo uJoseph ulenkinga ahlangana layo empilweni yakhe eyenza ukuthi karesi yena ebe disabled, engakwanisi ukuthi yenze izinto ngendlela eyiyo, ngoba yena wahlala lezihlobo ezazingafuna ukuhlala laye, njalo nje bamthatha bamchiye wetsa ngale, bemchiya ku graveyard. Njalo ke sifuna ukuzwa ukuthi indaba le yahamba kanjani. Wagcina wancedwa ngusekuru Kafere emletha Kafera. Traditional healer. Wagcina wancedwa ngumkhulu wethu uKafera. Kafere owamletha ngapha eChitungwiza waqala ukumgcina. So sihlobo zeZimbabwe sefuthi lani libe libona ukuthi kuzohamba kanjani kundaba le, uzolitshela yena ukuthi wahamba kanjani, elicasisela kancane kancane. Zita rangu indonzi Joseph Manyere. Nhau yakaitika ndeyekuti ndakafirwa nevabereki tichigara kuwedza. Ndafirwa nevabereki ndakasara ndichengetwa nambuya. Ndasara ndichengetwa nambuya, sekuru vangu vashayika. Saka mbuya vakazoshayika ndo ndazotorwa namukoma wasekuru wedu. Ndo vakanditora vakandiendesa kuChivu. Ndaendeswa kuChivu ndakatanga kugara nambuya, sekuru vanga vari bofu, vanga vasingaoni, vaigara kuno kuchitungisa kuJ. Saka ndaenda kuChivu, dambudziko rangu inini ndakazotanga kuita dambudziko rekurwara. Ndatanga kuita dambudziko rekurwara, ndakatanga kunzwa kupera simba paruoko. Ndatanga kunzwa kupera simba paruoko, ndo ndatsanangurira mbuya. Asi mbuya havana kuzvikwanisa kuzvitambira, because vaingoti kuda kachirwere kanogona ngodi kanopera. Saka dambudziko rakazoramba richingokura, ndomva razobata negumbo here. Saka rabata negumbo, mbuya vakazosvika pakushayika nasekuru vaya. Ndo ndasara ndichigara kuChivu kuyako, ndichigara nemwana wavo. Alright. Handi musatyenyu, taura nyi musamhanye, taura nyi makasununguka. Musatyenyu, nguva ndidzedu. Alright. Ndakasara ndichigara nemwana wavo, bamunini vangu inini. Ndasara ndichigara nemwana wavo, asi vanga vasingagari pamba ipapo pandaigara, vaingoita zviya zvokuti vaingouya vachindiona vachidzokera. Saka vakazosvika mumwe musi ndiripo pamba ipapo, ndobva varwadziwa nelife yandanga ndikurarama. Varwadziwa nelife yandanga ndikurarama, ndobva vanditi hazvichaiti kuti ugare kuno, iwewe chienda unogara kuchitungisa. Ndo ndambovatsanangura, ndaimbouya paigara muzukuru wangu. Ndo ndavatsanangura ndikati magariro atiri kuita nemuzukuru wangu hatisi kunatsonzwanana kuti ndidzokere ikoko hazviiti. Zvikanzoni iwe chingoenda unogara ikoko. Ndo ndauya ndo ndagara ikoko. Saka ndiri pakugara ipapo takatanga futi kunetsana nevazukuru vangu vaya. Tatanga kunetsana nevazukuru vangu, vana vavo vachindibata rafu murume wacho. Murume womuzukuru wangu, kureva kuti mukwasha wangu achindibata rafu chichi. Saka ndandiri kubatsirwa nevana vasekuru ava. Saka pakundibata rafu, zvimwe zvacho zvaizosvika pakundibata-bata zvokuti ndaigona kuzovapindura. Ndavapindura vaimva
vachifona vachifonera vanhu vaya vari kundibatsira kuti Jozi atitichi zvakati kudzamara vaya vatoti uyuchi haabatsiriki saka ndopakatangira nyaya iyoyo yekuti zvoni anoda kuendeswa kuhwedza. Ndikatombotorwa ndikatomboendeswa kune mwanzvadzi yamai vangu ikoko kuhwedza. Ndaendeswa kuhwedza kuya ndomva sekuru vati aiwa izvi inini handizvitambiri ichi. Kune mukoma wangu ari kugara kuchitungisa. Saka vakambva vabata sekuru vangu vaya vabata sekuru vangu vakati zviti huya ichi dzokai naye kunoku. Ndokudzoka kwandakaita kunoku. Ndadzoka kunoku ndomva tasikoenda kunoona sekuru vaya nana bamunini vangu vaya. Tanoona sekuru ndomva vati tichabatsirana pane zvinodiwa pamukomana uyu vachitaura nana bamunini vangu. Ndomva vati hazviti kuti ndimutambire because ana bamunini vangu vanga vatuya vachiti toda kumusiya ipapo. Zvikanzi aiwa isu hatimutambire dzokerai naye asi zvinenge zvichidikwa tichabatsirana. Ndobva ndokudzokera kwandakaita pamba pasekuru vaya. Ndadzokera pamba pasekuru vaya ndichizobatawo sekuru pane zvaindinetsa. Ndakazoonawo sekuru vaya vasisa response havachandibatsiri chichi. Handichivabvunza ko sekuru chii vanga vasingakwanisi kundipindura chichi. Ndangoramba hangu ndichigara kujei. Avo vana bamunini vangu makore apa zvamukutaura izvi handizvaitika ndofunga ingati muna 25 imomo 24 ko urwere hwamukutaura uyu hamuna kuzonyatsotaura kuti urwere rwei uye hwakakanganisa chii pamuviri wenyu? Urwere uyu kutaura chokwadi ndechekuti urwere hausi kutozivikanwa kuti chirwere chei. Because ndakaenda kuchipatara vari kutotadzawo kuziva kuti chirwere chei. Vakatoti ndofana kutanga ndaonekwa pasikani kuti vazoziva kuti but alright zviri kukanganisei chii paurwere hwacho? chii chauri kukanganisa? Chauri kukanganisa ndechekuti handichatonzwisisi kana paspinal cord yangu kuti yakaita sei. Uye mukatarisa maoko angu atobhenda zvese makumbo sotaiki kunenge kustroke kana kuita sese ndo. Saka kufamba mega munokwanisa here? Kumira munokwanisa here? Kufamba ndega handikwanisi. Ko kumira ndinomboti mirei zvangu asi but zvindinge ndichirwadziwa. Zvaane nguva yakareba sei kana muchikurangarira urwere? Urwere uyu ndofunga unenge wakutokwanisa zvekuma 15 years. 15. Alright. Imi muine mangani makore? Ini ne 27. 27. Alright. Aiwa ndikupanzwa. Saka kubva pa 15 years dzese muri ngoita zvekubatsirwa chete sezvo mati hamusokwanisa kufamba mega? Ndandotongoita zvekubatsirwa. Alright. Hande hedu panyaya ndakukatai mune zvimwe muchitaura hande hedu ipapapo. Alright. Zvadaro manje vana bamukuru vangu vaya vanga vari muprocess iyo yekuti indofana kuti kuenda kunogara kuhwedza. Hanzi kunani? Kuhwedza uko kwakusina munhu vaiti hanzi ndokune hama dzako ikoko ndokwaunofana kuti kunogara uchichengetwa ikoko. Saka manje pakazoitika nyaya yekuti kwakazonzi kuri kuvakwa guva rabamunini vedu isusu. Kwanzi kuri kuvakwa guva rabamunini vakambva vauya vachinditi zvoni toda kuenda newe kuri kuvakwa guva. Ndikati ini hangu handingarambika kuri kuenda kunovakwa guva chichi. Ndobva vanditora ndobva vaenda neni guva rakatovakwa rikatopera. Zuva rakutonodoka kudai so ndo pandakangosiyiwa. Kusiyiwa? Makasiyiwa pai? Ndakasiyiwa kumakuva ikoko. Kusiyiwa zvekuramwa here? Kusiyiwa zvekuti makangamwe oro kuti maita sei? Kusiyiwa zvekutonzi zvoni kuno kuiwewe ndo kwawakugara. Kumakuva? Ndo kwawakugara kuno. Mukoma.
mukutaura ino handisi kuzinzwisa mukutaura kuti zvinhu zvaiya kuhope kana zvinhu zvakatoitika pazvokwadi zvinhu zvakatoitika kusiyiwa kumakuwa rakatosiyiwa kumakuva then ndobva makasiyiwa dziri kumanguwa kwakuma5 dzezuva rokuduku zvazoita sei ndudze masiyo pamakuwa nzvimbo yacho pamakuwa acho penge pane makuwa akawanda sei makazobva ipapo sei mairarama sei natsotora nguva ino yekudonongodza ndingati pamakuwa pandakasiyiwa makuwa anga ari kweko anga ari zvekuma 15 makuwa anga aripo saka ndandine nhamba dzasabhuku wekoko wandagara ndichimbotaurawo nawo ndichitovabvunzawo nezvepamba kuti pakamira sei ndo andakazobata sabhuku ndikati ndasiyiwa kunoku vakatotaura here kuti taakukusiya kumakuwa kuno kana kuti vakangoikana vatiza vachingoenda ivo maitiro avakaita vakangonditi zvoni isusu kunoku ndokwavakudi kwavakutosara chichi isu takuenda vakandisira $4 ndomva vatoenda vazvazobva pamakuwa makagara ipapo nguva yakareba sei makazobva sei kuti musvike kwamuri nhasi kuno kuchitungwiza kuzengesa makuwa ndakagara 3 days maidyei papa pasina chandaidya 3 days kumwa mvura hapana kana hamuna kana kudedzero kana vanhu kuti wedu kunoku ndakuwara makuva acho kwaari kwacho ari kure nedzimba handina kukwanisa kutosheedzera mafonera sabhuku kuti nhande chii chakazoitika ndafonera sabhuku ndomva vauya mauya same day here kana kuti ringe razuva rechingani vakauya ndofunga pazuva rechi12 vauya sabhuku ndo kuzobata tete vangu vavakazobata ndomva tete vauya ndomva vazofonera ndo vakazofonera sekuru ndakavaudza ndikati ndina sekuru vanondibatsira sekuru hani zita racho kureva iyo sekuru kafera tete wamuri kutaura ihanzvadzi yababa here ihanzvadzi yababa ndo pavakazobata sekuru kafera vabata sekuru kafera ndo pavakataurirana nasekuru kafera sekuru vakafera vakati noji mwana uyu ndomubatsira chichi ndine dzimba dzakawanda ndinomupa pekuti agare sekuru kafera ndomva vazotumira majournalist ndo vakasikonditora kuwedza kwandanga ndiri kumakuwa aiwa ndakazobviswa kumakuwa ndikazoiswa pamba pamba pasekuru right. Saka pane zvekundinetsa ini hama dzokuramba dzokusiya wotorwa nemutorwa ndo zvakatoitika but ana tete ava vakakuramba vachiti kudii vana tete vatete vakakutora handiwa vakafonerwa sezvo ingeri ndiwo hama kana ndione kuti ndoyafanira kutobva watongokutora kugara nera muri kuona chinoitika pane zvamusi unazobuda kubudisa pachena kuti sei chinoitika ndechekuti vana tete ava vakatoudzwa nhoroondo yangu vaitoiziva nhoroondo yangu saka vana tete vaiti zvoni mwana uyu akabva kuhwedza uku akanaka tiri kumuda ari zvaanga ari makuda kumuramba nhasi nekuti aremara ndo reason yaita kuti vasanditora right mauzonatsoburisisa uri paita kakuramwidzana kakari kakuramwidzana right wakabva kuwedza akanaka zvomataura izvo kuti mani 15 years ago right but makambofambawo here kana kuenda kumaprofita kuti ndinonzwa kuti dambudziko richii kuisa musoro pamwe chete kumaprofita hatina kumboenda vandaigara navo vanga vasingatinde zvemaprofita saka zvamuri pano paakafera panapa makatoronzi nazotsaurai rubatsiro rwamakapiwa kana kuti rwamuri kupiwa kana kuti zvichazofamba sei rubatsiro rwandiri kupiwa paakafera pana aiwa inini hangu pakubatsirwa kwandiri kuita
ndinototendawo nekunzwisisa kwakaita sekuru nekuti handitonzwisisi dai sekuru vanga vasina kunzwisisa handitozivi kuti ndingadai ndiri kurarama sei because kumusha kwacho kwandakasiyiwa pacho ndasingakwanisi kuenda kutoileti papasina toileti kuti ndigwadame ndiende kusango ndogwadama kusango handikwanisi kugwadama kusango saka ndinoda kutotendawo nezvakaitwa nasekuru kundigamuchira kwavakandiita. Saka panapa muna ari kukubatsira here kutoileti kana uchipi because ndangoona panapa nepangori ndangoona mungori pane vanhu 2 chete panapa zviri kufamba sei nhasi hamusina kutaura aiwa kutoileti hangu panapa ndiri kukwanisa kuenda kutoileti ora nekuti pane dzechirungu idzi alright ko panhau dzekubika panhau dzekubva apa sezvo hamusi kukwanisa kufamba. Sekuru vakandipa muzukuru wavo here wandiri kugara naye wamaona ndinayo ndiye ari kundibatsira. Ndanatsopanzwisisa. Saka mhene unoda kuti kudii kuhama dzako dzacho dzidzo dzakakuramba kana dzakakuramwa unoda kuti kudii kune vakakubatsira kumamisha ikokoko kuti uzosvike pakuzivana nasekuru nasekuru Kafera? Nangu kune vakandisiya kumamisha ikoko zvinotongodawo kuvatenda pane zvavakaita panguva yavandichengeta iwe. Alright, une zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuita here iwewe takatarisa neurwere hwaunawo zvaunokwanisa kuita muupenyu kuti ndikwanisa kuita chakani so ini zvandokwanisa zvandava ndiri kutoita zvandongokwanisa ndinokwanisa kuimba muromo wangu ndiwa ndotongodi ndori unasofunction. Unotorova manamba unokwanisa kumboturero kana akapera kana dzinonyora nziyo unoimba zvikuita sei nase turero kana akapera ndirowe. Alright. Hakuzi kugona kwangu kunge ini ndiri pano, hakuzi kugona kwenyu kunge imi muri pano, rudo imi rudo rwa Mwari, inyasha dza Mwari, itsitsi dza Mwari. Hakuzi kugona kwangu kunge ini ndiri pano, hakuzi kugona kwenyu. Chipo chiripo. Esther, toda kuti vaudze vatari tine vamwe vanhu vasinganzwe shona handitika dangoti wasamarizire zvataurwa nehama yedu iri panapa une muchindevere vachele usunazotaurisa une nzara here energy. Sabonani sihlobo sami. Sabonani. Lapha sisechithungwiza sizindaba kabhuti wethu yena ogulayo odinga uncedo kwabantu abangakwanisa ukumnceda njalo nje ubekhuluma indaba yakhe ukuthi yini okwenzakalayo ehlala ekhaya ewetsa waza wabuya ngapha eChithungiza wancedwa ngoba bethi ngisekuru Kafera ukhulu wethu Sekuru Kafera traditional healer wancedwa nguye ukhulu ukuthi enzeni ukuthi uthola indawo lapho eyothi angahlala khona so engadinga usizo kini ba isihlobo zami ukuthi limncede ngezinye izinto angakwanisa ukuthi lingabe likwanisa ukunceda ngazo njalo nje ubekhuluma ukuthi yena lapha ezehambe ewetsa khona wayohlala lapha engathi khona ingathi graveyard lapha ehlala khona for 3 days ehlala khona izihlobo zehluleka ukumnceda kodwa wakwanisa wancedwa ngumunye umuntu ongasosihlobo sakhe. So njengani bantu beZimbabwe lani lingakwanisa ukunceda njengoba lingabantu singabantu banye so singakwanisa ukuncedana ukuthi sonke sidlule sikwanisa ukunceda ubhuti wethu njengabo libonile ukuthi yakwanisa ukuhlabela sifuna ukuthi maybe he is the next upcoming superstar. Ndoda ngoti ndo vanhu vemunharaunda yekuhwedza village rekwamboko kwaChief Soswe nekundibatsira kwavakandiita padambudziko randanga ndiri vakandipawo magumbezi nezvekudya. Sekuru Kafera chabwino muri kanjani tiri bwino muri bwino kumuzi muri right anditika sekuru muchirona taya panapa chakanaka mkwaka urungwe izvi zvinovengwa nemuroi chete izvi shoko rakafamba rakanzi kune mukomana arikugara kuMarinda
asi takazonzwa kuti sekuru imimi makazonotora mukomana uyu wamusina ukama naye. Ndo saka tati aiwa regai tinatsouye tizvinzwire pamunhu sefodya kuti sekuru zvakafamba sei rudo rwakadaro. Zvakaitika pamwana uyu. Mwana uyu anga achigara kuno kuJei uku. Achigara kuJei, mwana uyu anga achitamba nevana vangu. Mwana wangu musikana anga achimba. Achimboimba vose. Saka mwana uyu agere kudaro. Iye semunhu ari kuvhiringika. Chikafu anga asingachiwane paJei pacho. Ndichitora chikafu nchimuindisira, ndipei mari yegasi akubika woga. Ati wai wakubika woga? Zvikanzi kwete, zvinhu zviri kunetsa, handisi kugara mushe. Saka zvadaro mwana uyu ndakapedza that's 5 months ndichimuchengeta ari kuno kuJei. Makatombomuchengeta ndichimupa chikafu, ndichimutora nemota, ndikatombomutora nemota kuti aende kutaundi anoonekwa nevanhu. Kwavaenda kuofisi yacho havana kunoona munhu, vakazodzoka kuno. Ndatotora nevamwe vana zvirema vanokwana kuita 3, ndobva vaenda kutaundi nemota yangu, ndobva vadzoka havana kunoona munhu. Saka ini ndakatozonzwa zvichinzi munhu muri kufonerwa nani nemwana uyu ave kuwedza. Ndikati ko wangaenda kuwedza sei usina kutiudza? Vanza ndatakurwa nani nehama dzangu ndaenda. Saka ndave kuno kuwedza. Kuno kwandiri ndaziwa pamakuva. Handina munhu ari kundichengeta. Handisi kukwanisa kuenda patoilet. Ndinongogara ikoko. Ndikati tsvanga hama dzako vanhu 12. Kana uona vanhu 12 muungana vondifonera. Vanhu vaya vakatanga kufona ndivatete vake. Hanzi sekuru mwana wemukomana ari musikana ndaikwanisa kuti ndikudi ndimubatsire kuti kana uenda kutoilet. Zvino handisi kukwanisa. Ndafunga kuti modi, ndikati ini handina kukama nemi. Ndoita sei? Chitsvanga yesabu nevanhu vose vauye pandiri, vauye pafoni, vauya vanhu vaya zuva rekutanga. Ndataura navo ndikati mabvumirana nazvo here kuti mwana uyu akauya kuno chero akafa ave mumaoko mangu. Vaya ndomva vagara pasi vose, ndobva sabhuku wacho ndataura naye zvikanzi matiyamura kutora kwamaita mwana. Ndobva ini ndatsvanga vanhu vekuindako, ndakatora mapupu nemumwe wekwaedza, ndakavatora ndati no mamapupu endai mukatore mwana uyu, munoburitsa zviripo. Mukatenge mwana. Munoburitsa zviripo. Ndatora mari, peturu, ndavapa chikafu, ndabvisa zvese, ndachienda naye munomutora. Vakanosvika, vakanoswera, vakadzoka senguva dzino vangadai vadzoka naye nemukomana wangu. Ndataura nasabhuku zvikanzi vana vasvika. Ndikati sabhuku vanhu vaya vasvika. Saka iye zvino ndakuenda nemwana kumba. Ngamba ndatora mwana uyu ndauya naye kuno kumba. Chakunedza hama dziya idzi zvechokwadi mwana uyu haasi kutaura muchi. Mwana uyu vakamurasa kuti afe. Hama dziya hakuna kana mwana akabata foni yangu kuti sekuru kafera tiri kutenda mwana ari papi. Ina handina kuuya kuzomuchekeresa ka. Ndakauya kuti aite upenyu. Mwana uyu anokwanisa kuimba. Kuno kune Vedzi Church, mapostori ariko. Vanhu mapostori asiye pano. Mukaona varatidza kuti apa panapa toda kuyamura zvakati. Vane mutemo wakanaka. Vanouya kuzonamatira. So izvozvi ndakangoti kanganisei bichani. Ndoda kutoudza madzibaba Simba vauye pano vazoisa munamato. Mwana uyu ari kugara pano. Ini ndinenge ndichida kana dziri n'anga dzinokwanisawo vetraditionary. Ko mimi mamkwanisawo here sekuru? Ini ndiri kumupa mishonga chete kuti mabhonzo akadi atisimbei. Kana dziri n'angawo dzine rubatsiro dzinouya. Kana vari vane rubatsiro vehurumende yedu anenge anzwawo tsitsi kunoku kuri open. Havatume munhu vazoona pano kugara mwana uyu. Veorufeya ndo vari kundishamisa.
takaendisa mwana we ku welfare akanosvika vakakuti ichi ekuzochaufeya patakasvika vakati hanzi mukuru wedu haapo mona vari kuramba manje kumubatsira saka izvozvi hatingavamhangarire asi ndiruda kuenda navo ipapo aitanga tine nguva mune nguva imi ndainosvika navo ipapo majournalist muripo tichivabvunzawo kuti imimi welfare ndeyezvirema welfare haisi kuchengeta chembere isusu tachembera vari kumhaya nevanhu vari kuzvifambira vane dzimba dzavo vachisiya mwana welfare inochengeta vanhu vanotambura plus mwana uyu ari kutambudzika magumbo rimwe riye zvino rave rapera rave paralyzed kuimba tingati anoimba asi kuti achiwana chekuti aimbe achifamba nacho pakudiwawo ningi wheelchair yekuti abatsirike saka ndiri kutogadzira mari yekunotenga wheelchair ayo tazvitenda noda mutengera wheelchair achifambawo achiona nzvimbo nekuti haangagare pano chete achingoswera ari pano izvozvo anofanirwa kumbobva achiuya kumbawo vanhu vachimuonawo muzirodhi munofamba vanhu kuti uyu munhu chirema saka ndokukumbira chikumbiro chandiinacho handina chikumbiro chekuti ini ndiri kuda kuti vati vamanikidza asi ndiri kuti Mwari nevamwe vanoonawo ngavamuone mwana uyu tarisai yazvino ruoko hakuchabati zviri kungoenda zvichikwira saka inini moziva ini ndobva kuMalawi munomu ndokumusha mandiri muZimbabwe asi kumusha chaiko ndobva kuMalawi kuchokera kuMalawi ndichobva kuMalawi kumushinji saka njibva kumushinji ndinochengeta mwana uyu madzimai angu ndinawo vana vangu ndinawo vakazi vangu yezvino izvi ndasara ne9 ndinavo vana vakawanda vana 62 ndinavo vana handisi kutsvanga hangu zvakawanda kuvanhu asi ndinokumbira kuti iwewe zvamaita majournalist dai muchiti mukauya kuno moburisa zvinhu zvacho nekuti vanhu vakaenda naye ndo vakaenda pamakuva ataiti kuda makuva aya achaburiswa kuti tione kuti makuva mapikicha akadai ndakavapa mari yekutodyawo vachidya munzira vachiita madiro hakuna kana chakabuda kana kuva kuti rakatarisa kuve hakuna mishini yacho yakaizwa here ikoko mishini wanga vainayo saka vakaitirei kudaro hazvina mhosva saka isusu mumwe iwewe ndinotenda kwauri musanzwa kuti wauya kuno unosvika futi 2 days 3 days aiwa amangwana techiburitsa nyaya imbomuburidzai waonekwe nevanhu shuwa ndiri kukumbira wonai iye zvino aonda dumbwi anga atorwara chaiko bata iye zvino ari nani anokwanisa kuimba muchauya futi mombomuzama kuimba kwake kuda Mwari angamuone chabwini aiwa tinotenda ndini ndogara nemwana namba dzangu dzinoti 0772 859 401 0772 859 401 ndiko kuti mumbate mwanawo chabwini iyi ndo imba yandakapiwa nasekuru Kafera ndo pandiri kugara panapa ndinogara nemukomana nezuro akamborwara funga anoita time yekudonha muchiona mamiriro akaita makumbo ana simba arikutobhalanza nemaoko sandongoti muri Zimbabwe dai matibatsira maona mukomana sekuru ari kubatsira mukomana but pane pavanozama nepavanosvika vane vanhu vakawandisa vavari kubetsera vana vavari kuchengeta sati kuti muri Zimbabwe honaiwo mwana wenyu weZimbabwe vemachechi vanonamata dai Mwari akusunungurai mwoyo wenyu makazona mukomana sekuru vanogara vachitaura kuti kunyange vemachechi uyai tibatane tibetsere mukomana saka ndikukumbirawo semwana weZimbabwe kuti yatingobatana tichiona mukomana tiwane kumubetsera